General Chiwenga is not a coward. He is selfless, disciplined cadre who respects hierarchy. Zadabira mashoko atiri kuona kuti mamwe mariteri general ari kuuya panguva nachipresa VP Constantine Chiwenga vachiuya panguva inoi vachitaura kuti General Constantine Chiwenga ndiye munhu wevanhu, kuti vamwe vese muri kuona avo havana chido nekusevha vagari munyika yeZimbabwe. Ndizarambira mashoko kuti chokwadi chitogwa panguva ino chinokwa kwenzi vese muri kuona vari mumacommand structures vandofarira Chiwenga, but they cannot express kana kubuda pachena nokuda kumapost avari kuoccupy ndoti vasubscribe like vatonda bell icon. Tipinda pahindo, retired Lieutenant General Winston Sigauke Mabranga anodanyira achiti, that explains why in 2017 he chose to hand over power to President Mnangagwa. Despite him offered presidency by the late RG Mugabe, it was clear that it should be handed over to our current president. That alone shows he is not power hungry. He wants things to be done the right way. He gives people long ropes, very patient, and is the nation at heart. What I know about him, despite being patient, inozongosvika hayo nguva yatinoti zvakwana. While some overzealous individuals like Temba Mliswa thinks dzakapera, making reckless statements on social media and podcast, muri kutamba ukomana uye regerai munoremara. Chati home chareva muve nezuva rakanaka vana veZimbabwe. Ndomasvika ari kuda togwa nemamwe mageneral avo panguva inoi vachisimbisa nekusapota VP Constantine Chiwenga chiti this man is selfless, is disciplined. Panguva inoi vanouya vachipa an example yescenario yakaitika muna 2017 vachiti zvakanyasobuda pachena kuti mukomana uyu haasi power hungry, mukomana anoda kuti zvinhu zvazvo zvese zviitwe negwara rakanaka. That's why muri kuona panguva inoi arikuzama nepanogona napo kumira nebumbiro redu remutemo. Ina comment section medu muzamafuro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Ina comment section medu, subscribe or like, chat on the bell icon.